Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva iripo. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Vadikani, malikes enyu akakosha. Kusubscribe zvinobatsira kuti iwewe urambe uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva iripo. Vadikani, first update sekuziva kwamunozviita vadikani, manews updates epanapa tinoyanawo takamabatanidza. Tinoitira kuti munge muchiwana manews updates akati wandei pasame video. Zvinobatsira kuti muwane nyaya dzachona dzakati wandei pasame video. Saka kana usati wasubscribe uri kutononoka ende unozosarira panyaya dzema-updates. First update ividhiyo remurume muZimbabwe anoita zvekudhiraivha matrucks achienda kuSouth Africa achidzoka muno muZimbabwe achienda kuSouth Africa. Anoita zvekudhiraivha gonyeti. Murume uyu zvaaenda kuSouth Africa anga arobwa zvinhu zvese zvaanga anazvo muCape Town. Zvisinei zvaanga arobwa muCape Town, Mwari vapindira. Mwari ndiMwari akanaka. Vamurobha kudaro, vabatwa vese vanga varobha murume uyu. Ndichakuisirai kashort video kevarume vachona vanga vamurobha vakarariswa pasi vakasungwa. Tichiti Mwari ndiMwari akanaka, tichinamatira vana veZimbabwe vari kuSouth Africa. Ndatinamatire hama dzedu, nyika dzashata idzi, zvinoitika hazvizikanwe. Dai panga pasina mapurisa ayaya, dai murume uyu arobwa zvinhu zvese. Kazhinji kachiona mbavha dzekuSouth Africa kashoma kukusiya uri mupenyu. Ndatione kashort video. Ungondiroba kumana, ungondiroba. Ndatorobwa zvamai manje zvonyoro uno. Smash and grab. Next update video rikutenderera masitritsi social media, video ravase Wicknell Chivhayo. Video ravase Wicknell Chivhayo panga paine mudiwa wavo Lullu apo pavanga vachitravela vachienda kuchechi neprivate jet. Zvisinei zvavangoitravela vachienda kuchechi neprivate jet, video iri pariri kutangira raita mutauro masitritsi social media ende ari kutrenda masitritsi social media. Paratangira video iri, vase Wicknell Chivhayo vanga vachiimba nevarume vekuchechi. Zvavanga vachiimba nevamwe vana madzibaba, Lullu anga ari kumashure achifamba ari ngori pafoni. Izvozvo tozvibhilivha hedu kuti vakadzi kumasowe kana kune dzimwe chechi zvinonzi vakadzi vanoenda kwavo, varume kwavo. Asi anga ari ega pavanhu vese vanga vari ipapo, papa nemukadzi wani panga pana Lullu chete. Video iri pamutauro masitritsi social media. Rimwe rachona nderekuti pavanga vari mundege, Lullu fesi yake vanhu vazobuda masitritsi social media vachiti haasi kufara, akatsamwa. Makomenzi evanhu vanga vachitaura kuti akatsamwa, haasi kufara nezviri kuitika apapa. SeWicknell Chivhayo pavanga vachiimba futi vari panze pepa, vamusiya pamhene ari kwake ega. Ndo video rada kukuisirai. Da kuti mapedza kuona video iroro utozvonofuka kucomment section kuti unoroonawo se video wakaritarisa. Vamwe vanhu vanga vane mubvunzo wekuti kumasowe kwakurukwa here, kumasowe kwakuiswa mawigi here. Ndo mubvunzo wangoitawo vamwe. Kana uchipinda masowe tuudzowo mucomment section kuti kwakubvumirwa mawigi here kumasowe, kuti makubvumira kuruka here vana Brazilian kumasowe. Ende zvavichinzi munhu wechikadzi musoro wake unoyera kubuda pane varume usina kusungwa dhuku. Ndivamwe vakachiti isusu tiri maprofita, ichi chiprofita ichichi hatisi kuchiziva. Mutauro wanga uchitawo vamwe vanhu vadikani. Ndokumbira kuti zvatofuka comment section. Ini saHatirare handife ndakaregera kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana chimuti wakachibata taura mucomment section, chimuti chakatibata kuti J. Toramba idzoka nawo manews updates. Much love. Moses anoyera na ierija anoyera na ierija anoyera Moses anoyera na ierija anoyera
Moses anoyera naiyerija anoyera naiyerija anoyera amene Moses anoyera naiyerija anoyera naiyerija anoyera Moses anoyera naiyerija anoyera naiyerija anoyera Moses anoyera